Manyere is here in this group can witness. Taikumbira Manyere uyu. Because Manyere anga kunzi mutengesi Manyere uyu. Mubvunze Manyere muise apa kana mune nharu muise pa group ipa pa Manyere. Mubvunze kuti ataikumbira rori yake kuti atransport vanhu kuti aende kunodzorera vanhu. Even patakaita by elections emumarondera marondera central and marondera east. Ada kutambudzika nevanhu vachichema vari pamba pabhona apo tichiti chikafu netransport. Tichibetsirwa naManyero. Ask Manyero, where was he when he was said he was appointed to lead the cluster of Mash East Biti. He was given the mandate to lead the cluster. And what did he do? Just to dump us. He dumped us. That one. So today you are telling me, yeah, why are you attacking Biti? Why am I attacking Biti? Can you rightly say that? Can you rightly say that? Why was he calling Boni Kunti? We are office so that we make my preparations for the what? Kuti agoenda pa president. Why was he calling him? That's why I got a recall Boni. There is something behind that. Gata ore chokwadi. Why did you recall Boni in the first place? Akagona kuti taura kuti why he recalled Boni and Anana Defin. And tine answer. He can give us a very good answer. And I told Boni, don't go to his office. We are not sellouts. People have struggled enough. Yes, let's prepare for the Congress. Push for the Congress. What Congress is talking about my elections in the ZANU PF? What Congress was he talking about? He is the one who was initiating to go for the Congress so that he and going to be president. How can he say that? Yes, he was going to be the president because Chamisa because he was more senior than Chamisa. And then he did the same thing. So then tell Mayor Murutaura is right. Utipa inclusive, yes, they were doing this on rotational basis. Yozo tukuziziwa. Nyaya hombe ilipana Biti na Welshman de kuti vakapuwa mari nezano. Kuti create 2/3 majority in parliament. Ndobva vapuwa mari. Iye rutarwa na Mutsvangwa 15 billion yavakapuwa. Saka vapuwa mari iyoyo chihure ichocho chavakaita chekutanga vatambira mari yezano ichocho. Pamusoro pezvo Biti mari yaakatora kupati nemotikari dzaanadzo nemabhazi. Yet tanga chistruggle nemotikari dzedu tichitakura vanhu tichisimudza province using our own resources. Iye achirambira mari ainayo. Haari fomeba. Saka munhu atione dhati zvatomu DNA yake in his blood. Izvozvo zvomupavha zvokuramba achitora mari idzodzo achiita zvaari kuita izvozvo. Because paakaregererwa kugweru azvidzokorora azviita. Saka muri kuona kuti kana mukachitarisa history inotaura kuti kudii. Muzoda padakamudya akanga akutsikwa nemotikari akufenda pakati peroad. Akaregererwa nevanhu akazoappointwa naChamisa kuita anzi ngaachidzoka auye kunational. Handiti haana kuregererwa nevanhu. Vanhu vakagoti right tosenza naye. Was that not the case? Saka iye zvinezvi munhu anodzokorora futi kunoita the same thing. This is what we are talking about. Imimi patanga tichitambudzika tiri kumba kwa Boni. Vanhu vakaungana, nguruve haina kuuya here, haana kunza kanguruve here. Vanhu vakagobikirwa kakasadza. Vanhu vapedza kudya kakasadza bvatiza. Akuchita hanzi ndinoda kuti ndiende kunoita tsvina ndiwane mari yekuti ndipe vanhu mari dzemabhazi. Saka isusu taitora mari kupi? Kwakunokweretera vanhu mari dzemabhazi kuti vaende kupfungwe, vaende kumudzi kwana Mutoko and what have you. Madistricts manganiwa. Nhasi ari kuda vote from those people kuti ati hanzi I am now the president. Zvinoreve izvozvo. Ubuda chinorara nevanhu kumba kwako because une mhosva yekuti you are the organ. Is that real? Is that practical? Izvo hazvina kuitika manje here. Haana kunzi leader here cluster yeMash East. Tiri kunyepa here. Haana here kunzi leader. He was told to lead cluster yeMash East. Pasati paitwa izvo zvemacluster zvenhingi zvemugwazi izvi. Iye ndiye akanga aripo. Tiri kunyepa here. Akanga asipo here. Kana une nharo izvozvi tora nhamba dzamuzira uise apa ndimamuri information mukoma murova imimi.
Meya, mamuri kuinformation, isai murova, isai namba dzamuzira, muise namba dzavamutodza, muise namba dzamudhara makomba. Izvozvi tiite debate racho. Bona akadaidzwa akanzi ngaauye kuno, bona akandifonera akati hanzi naBiti uyai kuno, achipusha for Congress before elections. Ndikati hazvishande Boni zvekunoita kakembi zvokuti Biti hanzi anoita president. Ngaagare ipapo. Haagone kunoita president, he cannot lead us. Ngasiye mukomana aite izvozvo. Kana aine mashortfalls akaita, haifanira kuenda kunoita recall vanhu. Akadi kudaidzana Welshman nana Maikore vachona vakaenda kunoita talk naye kunomuti hatigarei pasi please. Hatigarei pasi. Akaregererei kuita izvozvo. Whether airamba aita sei, but vaifanira kutsvaga nzira yekumupusha kuti atiite recalls nekuti vanhu vakavhoterwa nevanhu. Saka ndiri kukubvunza ndiri kuti inini is very simple. Imimi ndimi makasubmita zita raBoni here kuti aitwe recall. Because inda anchiziva the secret behind kuti Boni akanga aramba kuenda meeting kumba kwake. Takaramba kuenda kuoffice kwake isusu. Toenda meeting yekuti aite president. Yekunzi hanzi ndipe vanhu vari mumastructure mundivhotere mashisi. Tichivhotera zvinhu zvakadaro izvozvo. Apa achine motikari dzaanadzo. Pati yakanga isina marori nemotikari nechi dzese dzanga dzakaungana dzaanadzo dzakazaza kumba kwake kunguruve kwake uko. Kwanga kusina here. Saka ndumuvengerei. I'm just saying facts as they are. These are facts. And the chief fresh, these are facts. Mayor, this is very simple, Mayor. This is very simple. You are the information secretary, Mayor, with CC Pasapachinema structures. It's very simple. What you can simply do, Mayor, you've got all the people from all the 23 districts, Vakangavaram province. And please, if you think I'm following, kindly add all of them here on this platform, and then you will see what are you going to come up with. Tunakuona ne shortfalls tochiti uyawana ma shortfalls uyakamira sei tichivaisa uku nekuku uone, you will see what will happen. Ndakuona kuti munde panosara paine chi. Ndakuona kuti vanhu Biti na Welshman vanowana following here kana kuti Chamisa ane following. Remember vanhu vari structures chete tikatora 46 each wing tatora taisa vanhu veda. Atimbofa takabuilda level yanga yasvika Chamisa. Vaifana kunge vachimukorekta varimo vari mukati. Kwete kuti vaifana kuti nekuti mwana mudiki vaifana kumuteerera pamusana pekuti akazonzwa takamupa ndisi uchi kutungamiriri wacho. Kana dai anga akatadza Mayor, I was not happy because mimi makashanda Mayor. Ndakasenza nemuri chairman Mayor. Handa kuzviramba izvozvo. You are the very best chairman pamachairman ese andakasenza nawo. Kunyepa here Mayor. Ndima ikwanisa kuita 46 each structure yaibuda Mayor. And your district. And it futi not your only district. Your Goromonzi West, Yaibudisa futi, the same number. Nemurewa North, Zaibudisa izozo. Ma 46, Pama structures head. But tadaro saizozo Mayor, sema zirama ita maroverata ita. Imimi akazenge tati aregerere kwa mshure mekunga ambotora motikari dzese mabhazi marori akagonotanga project yake yenguruve akasiya ma account mune 10 cents iyeyu na secretary wake ainzi Shoni. But adzoka futi ndokubva zvinezvi apuwa mari. Vanhu vakavhoterwa vese vaita recall vese unoona kuti ropa reuyo kumabvuku okuitwa Medadu, it's in his hands because he had not recalled him. Dai zvinezvi munhu yeye aripo ari mupenyu kana mufundisi ye. Vanhu vese vakuzopundwa because of that. Anditi saka chinoita kuti ave heartless yekuti anopuwa mari nezano kuti vakiriyete 2/3 majority. Ndo pane nyaya yacho azviitirei izvozvo. Akarwadziwa nema MPS era right wakadi kuvadaidza right kuti right vabhadhara mari dzavo vakagopinda ma elections vakagonohwina vakavhoterwa nevanhu. Ndakutaura Mayor imimi kuti nhasi imimi dai kwanga kuri kuti vatsvangirai vakasvika vachiskotaura kuti Badza ndiye ari kumira mumarondera Central. Caston aimira here naBadza aipa wina here vachamisa vati Badza tiri kuserwa Wadza. Anditi which means kuti akavhoterwa because of Vachamisa. Kunyepa here.
Manyere akatukwa kuita kunga asina hembe panapa. Manyere aitukirwa chii? Shabangu language yanga aishandisa yese yakanga iri yechii language yaishandisa. The language Shabangu was using aisenzisa legal language, refined legal language yabiti yakanga yakaumbwa nana Munangagwa vagadzira vari pamwe chete zvikanzi ita so tunoita sei tinokubeka. So that's what happened. Saka usanyepere vanhu, don't tell people lies. Your question is what excited me kuti tirambe takamisa pa VP bit. I was not excited with anything, my friend. Inini andaigona kuita chi, imimi kana muri majority anditi kamafunga kuti murufamba na bit, fambai na bit. But inini ndiye ndidaidzira zvandiri kudaidzira izvozvi. Handisi kuregera. Ende usafunga kuti ndiri mwana wokuno because I'm coming back. I'm coming back and I will be vigorously on the ground. I will be vigorously on the ground. Saka ndadotanga izvozvi kutobata nditori mastructure yekwamutoko, ndikutobata yekumudzi, ndikutobata vese kunana pfungwe kana kuti kupi. Akakuenda ikoko akadzoka. Ndinoti batai munhu. Batai munhu. Ndozvati kudaidzira izvozvo. Kuitira kuti aende pake chaipo. Hatisi kumboita zvekutamba. Because mutengesi mukuru ndiani? Ndiye. Mutengesi mukuru ndiye. Ndibiti. Hatisi kumboita zvekuswera chinyengerera kuti swera chinyengerera munhu. Haana here kupuwa. Akapuwa. Hatina here kuenda kunoita meeting pamba pabhoni akagweya nekanguruve. Kanguruve futi pamwe kanga afa kega kakadyiswa vanhu. Asi iye ndiye akanga ati vanhu ngavauye 46. Tikauya marori achitanga achaputika takaloda vanhu. Asi vanhu ndavaunganidza tikavamirira kwana Murehwa and what have you. Zvikanzi ano kana chiorgan vachinge vasvika meeting yobva yatanga. Meeting yobva yasvika shuwa tikanga tasvika vanhu vakasvika vari kuma100 and something. Akutiza kurega kupa vanhu mari dzavo. Isa ana mutodza pagroup ipapapa izvozvi tiite madebate achona. Ana Muzila vachiviko isa ipapapa uone tiitange nyaya yachona izvozvi saizvozvi. Tiiti kuti kurukure vanhu vese avaripo. Toona kuti are they happy nezvakaitwa naBiti. Haana unzi leader here Mashist cluster. Ikanzi Mashist is an orphan. Akaripa ndo language yaishandiswa zvikanzi Mashist is an orphan. How many districts dzataigona kuita reso kubva kuZANU? Handiti tikadzikaverengwa tikati right saka ngatichiita echinhwani tiri pamwe chete naye. From there akasiya aita se akasiya akanda kiti pakaungana hanga iyo ndobva atiza bva aenda akarwadziwa nechiyambo kuti vanhu uyai ndokupai mari dzemabhasi. Yaisvika mari yaakabva aita kurwadziwa naye kuti akwanise kupa vanhu ivavo mari dzemabhasi. Vanhu vakanga vasingaziva kuti akambenga aba mari. Handi vanhu vakanga vakuita vachimuregerera. Vakanga vachiziziva kuti motikari nadzo vaichiziva kuti akatanga project yake yenguruve hapana anga asingazvizivi. Handi paaizotaura ndokupai nguruve kuti mudye nguruve vanhu vanga vasingazvizivi. Zvikanzi aiwa he is now reforming. Saka arifoma chii kana akuenda kunotora vanhu vese. Bona akanga asina kuhwina here mumarondera. Definitely anga asina kuiswa ipapo. Alright fine kana muri kutaura kuti vanhu vakanga vachibvisiswa mabhuruku and what have you. Hatinei naizvozvo hapana akaona hapana ane evidence yekuti hanzi vanhu vakabvisiswa mabhuruku. Tese hataigona kuita mameya. Kana ini ndaiudawo futi kumeya wachona but hataigona kuita mameya man. Taiudawo kana saka takazosiya tichiti isusu mapepa edu inga akabvarurwa nana Musoda wani. Haana kubvarurwa. Saka ndiye akanga vari mugame yachona yekubvarura mapepa evana naBiti iwa. Kuda mutaurwa zvinhu zvekunyepa nevanhu vakadai iwa. Yetiwa ndiwo vanga vari magame iwa. But isusu takati isusu let it be. Saka aripo iyo ngaafambe. Handi gurupu ranga riri vanhu veMumbai here. Go rakanzi marondera CC. Handi riri vanhu vemusame party. Tikati ayo ngatifambei, ngatichifambai nevaiswa varipo iwa. Handiti pamaita recall vese vakanga vari mayor before you pavaitwa recall. Why were they being recalled? Vambopinda aiva palist yemazita iwayo ndiani tikagona kupindirwa ipapo everything is okay.